Hatikwanise kutaura nyaya dzematongerwo enyika tichisiyawo zvemachechi nokuti tinoziva kuti zviviri izvi zvineka kufambidzana. Vemachechi vanoziva kuti kana nguva idzi dzinge dzasvika vanotanga kutipa maprophecies akasiyana siyana. Gore rakapera pano paSly Media TV takaita rombo rakanaka takakwanisa kutaura na Prophet Madungwe vakatipa ivo kuti kudenga kusati kwagarirwa pasi kuita yavanoti political dialogue kuti vatitsanangurire kuti muna 2023 ndiani achawina. Asi vakati ivo the ruling party yagara ichitonga ndiyozve ichangoramba ichitonga gore rino muna 2023. Ma results are 2023 elections munawe. Alright, takataura tikati according to meeting yatakaita 2022 ichitanga takabudisa message yo ndikati hapana kugarirwa pasi inonzi political change structure in Zimbabwe. Saka zvazviri zvichakondinya zvakadaro hatisati tagara that one. Katazogara richakudza saka zano regai rambe ichitonga. Imimi hamuna kurwa hondo vanhu regai vatonge ndovakarwa hondo vanoziva zvavakarwa hondo. Regai vatonge musarwadziwa hamuna muenda musango imimi maopposition ari paya. Saka regai vatonge kana isu tazoti zvapera tisu takati vabatsira kuti vahwine hondo kuti vatonge the ZANU-PF. Vakaiswa naMwari ma leadership the chosen by God and removed by God. Hamusimi munovabvisa saka harisi basa renyu. Namatai muri kuita basa risiri renyu, harisi basa renyu rekubvisa mapati, harisi basa renyu rekubvisa ma president. The leaders are chosen and removed by God. Saka harisi basa renyu ramuri kuita. Endai munoita basa renyu munamati. Basa rekubvisa nekuisa ma president ndera Mwari. Saka hatina kuita that meeting. Saka hazvipo vakaiswa pakaitika hondo yakaitika nema Britons vakaiswa. Enda basa repaita the political structure yekuti zvichinjwe. Saka vanhu chimboendai munonamata musada kutinetsa vanhu. Chimboendai munonamata. Musada kutinetsa ndokuda kubvisa ZANU-PF yakaiswa naMwari. Kana Mwari vachabvisa vega futi. Saka vanhu itai zvokunamata kungosiyana nezvisiri zvenyu. Harisi basa renyu rekubvisa mapati rekubvisa mapresident zvinoitwa naMwari. All opposition leaders and their followers, this is a message for you. Zimbabwe Election Commission, you are preparing for elections and the ballot boxes and what have you. It has been confirmed by Prophet Madungwe that ZANU is not going anywhere. Explain. Prophet Madungwe does not hate any party or anyone, or is not subjected to any party. I don't support any party. I support my boss, God. I just I save my boss. I'm here to please my God. Full stop. I choose Wanamari and Zatungi Namari fine, and I do not protest or say kana kuti ndingi dai zvaitwa kazvokuti ndinochuzoka ndaizvisaini kana hama yangu ndozotoka ndofamba nemota kiti so zvinochuzwa naMwari. It's not in my hands. Saka I please my God zvinodiwa naMwari ndizvozvo final. Tazosangana na vaMadungwe nasuno tichingobva kuita sarudzo dzekuti 2023 ndiani achange ari pachigaro. Vatsanangura ivo kuti kudenga kwakazoitwa political dialogue. Rega tinzwe kuti ndezvipi zvakazobuda mu political dialogue iri. Tinotenda kuti matunza kuchirongwa tinyatsotaura nezvemaelections makavhotera chekutanga. Prophet ini ndikasavhota zvinozopera mushiri chigumwe ichi ndakatovhota in Prophet. Boss munoona kuti vanhu vasina kuvhota ndivo vanonyanya kutaurisa sereki. Ndivo vanonyanya kupa zvimazvo zvakawandisa zvinokontracta nevanhu boss. Amene zvavanenge vachiti vanhu vasina kuvhota tinovaziva vanhu vasina kuvhota. Naika Prophet pane mamwe mafundisi ari kutoprofesa yatiri kunzwa machechu makasiyana siyana vachitaura kuti zvatiri kupiwa pamwe isu atizokwaniseka kuti aiwa zvisiri izvo kana kuti ndizvo zvatiri kupiwa pamwe zviri kunzi izvo kuchava nehondo zvichiburikidza nemaelections atabva kuita musi wa 23 August. Imimi tinoziva kuti munoita face to face interaction naMwari. Zviri kumbonzi kudii nenyaya dzemaelections? Kuchaita hondo here kana kuti kungotaurawo kwevanhu mapastors? Munoona kuti panoitika chuna pashaki vanoda kutora advantage. Munhu wese ari kuda kuzikamwa, munhu wese anoda kupusha TV yake, anoda maviewers kuti awane kusubscribe kuti vanhu muri idye kumba anditika but which is bad anditika any prophet who speaks zvisiri in line with the heavenly command hana kubva kuna Mwari. Even Paul anodaro kuti any angel or any man of God ari kuuya asina ku in line with Paul anditika hana kubva kuna Mwari. Bozini pakatanga nyaya last year 2022 ndakati the ruling party shall win.
varipo vari kuramba vachikondenya ende zveshuwa maelections akabuda akadaro although pane zvavakuzotaurikawo zvakawanda vamwe vari kuti zvana certificate zvakati atizoti zvakati vamwe vari kuti hondo amafungiro evanhu hakuna hondo iriko guys hakuna hondo iriko Mwari havana kumbotaura zvehondo Zimbabwe hatina hondo currently for the years dziri kutitevera saka ndikushaiti vafundisi vari kuzviona kupi kune vamwe vhinhu vakatoti MDC iri kuwina but ina support any part and support even any part I support the winning team anditi ndofanira kamboitaura panapa itaura kuti we support the winning team inonzi the winning team anditi kazvanepa pazanu PF yawina takutofanirwa kusupporta iyo ndoyo iripo for the next 5 years anditi that's the winning team anditi chastoura nyaya yegovernment of national unity ndamutsanangura zvandiri kutsanangura izvo anditi that's the winning team yakatora league ku England that's Man City anditi ndo yatakutosupporta indinosupport the winning team anditi saka I don't support because the winning team ndo yaiswa naMwari so I have to submit saka submission kuti takutosupporta iripo anditi to the authorities saka ndo yawina iyo anditi saka ndo kusupporta iripo anditi saka umwe zvafana vamwe vanobudisa mafake accounts pana akatobudisa achiti prophet wakati Nelson Chamisa achawina anditi ikatotenderera nyaya yakadaro anditi andinambopa prophecy yakadaro even mukatarisa mainterview yangu bva ndichitanga even panana Ola 7 pa FM ndaingotaura nyaya ngoti varume ndanzi naMwari varipo vari kukondenya tinamboita inonzi political change structure in heaven anditi saka hapana zvokuti government ichachinja tiri kukondenya nevaripo rega even maelections ndofunga ndakambozvitaura ndika but chinozonetsa ndechekuti vamwe vari kudawo maviewers vamwe vari kuda kudii unonzwa Mwari kupowo chiprofesi chake mwati aiwa dzikamai maprofita isusu tinoona Mwari zvatetataura ndo zvinoitika nditika dai kune hondo ndiri ndakatoitaura I'm the villain commander ma wars before they happen andika ndenda kumaziva nditika saka hakuna hondo yes mitauro haishayikwi zvava nokuti nhasi ukaita mari mufamily nditika waita mari mufamily pane munhu akafa 2 years ago nonzi ndiye akatomuchekirisa tese aita mota aita mari ndika because panofa munhu hapashayiki even munzati chiri munhu akarwara zviri serious cheke munoziva kuti munhu arwara neAIDS uyu aihura zvisingaita ndika unonzwa chinzi pane akamuroya ngatifambei handika because vanhu havabelieve kuti kwai munhu anongofa no vanhu vanofa because murauro waMwari handika saka tese handikausita maleaders varume handika leaders are chosen and removed by God handika leader kana aiswa anochuzwa naMwari obviswa naMwari handika Mwari ndo anomubvisa nenzira yaanoda nokufa kana military coup kana chi hazvina basa even my elections je story proposed by God the way it proposed by God it's anointing by the prophet ndosvika ndoti sezvandakataura kuti God has chosen into said the anointing atwa the leader pasina kuvhota ndo the proper way chaichai handiti my elections rigging military coup dzava nzira dzedu tiri kutrai kubatsiridza zviri kudiwa naMwari kuti zviitike so the government iripo ichiri kudiwa naMwari Mwari havana dambudziko nayo the government iripo but I do not support any part I support God zvataurwa naMwari ndozvandinotaura chirida yakati MDC kana kuti triple C ndo iri kuwina ndangotaura the same like opposite vengu zongoti aiwa kana zvakadaro prophet muda kusaidira andina side dini I don't know andibhadharwe nezano PF kana anything ndinongotaura zvadi zviri kudiwa naMwari but vanobva nasoti ndiri biased saka zvenyu zvehondo zvekudhara hakuna zvinhu zvakadaro dzokerai munodya sadza renyu nevakadzi venyu kumba kwenyu kwete zvokuti kamashaya zvokutaura mungoti kuchati hondo muZimbabwe hondo yekudi munoiziva here hondo yevanhu veZimbabwe nokuti hondo endai kuUkraine kumunoita zvehondo kambida zvehondo handitika Zimbabwe it's a peaceful nation handitika yes munhu wese anotoziva kuti vanhu vane maemotions vamwe vakadyiwa umwe akaisa makampeni mari kapera zvokuti mukadzi asina kana kuti anything kumba wakaisa mari yese investment handiti zvinowanikwa handitika usapinda do not try the river with both legs handitika kana uchipinda politics usabva wapinda nemwoyo zvese bva waperera imo handiti unofira mahara ukazvisungirira ukadi hazvidiwi naMwari izvozvo handitika the Bible says trust God handitika zvemaelections unogona kubikira vanhu sadza uchiwapa hembe uchiwadii handitika vagokusiya pavoting handiti tina matoziva tingataura nevazita vanhu vaida handitika vanhu vavarasisa palast ndo zvinoita vanhu handitika saka please do not spread the wrong information handitika chero nendine mafake accounts panonge akatoti recent kwanzi Mary kwai Mary aibikira Mwari zvikazodai zvodai mafake account ndike yakanzi prophet Madungwe paTwitter ina handishandisi inoshandisa Madungwe TV paTwitter ndike saka vanhu vari kutraya tine vamwe vanhu vasingadi peace munyika yedu handitika vanoda kuti isusu tinetsana tifunge kuti tirege kugara tine stability regai ndikupe assurance hatina hondo isusu handitika hondo yekudikwa handitika tiri a peaceful nation tiri vanhu vari civilized so tasiyana vanhu maarabs kuti munhu aziva anongomuka kuti achisuicide kunoko tiri vanhu vari civilized saka please do not spread mainformation asiyo muchida kukudza machechi enyu muchida kuzikamwa mazita enyu tisu takazikamwa kare vana prophet Madungwe tinoramba tichizikamwa saka dzikamai you cannot overtake varipo handitika dzikamai mutaiwa zvibaba zviri kumberi kwedu zviri kutaura kuti zvanzi zvakati moteverera izvozvo kwete zvenyu zvokubuda paside izvo kwete zvenyu zvokuita zvimukasungata kwete zvenyu zvokuita zvitanana muchibuda nepaside muchiita zvamuri kuda hatidi zvinhu zvakadaro profesai chaizvozvo nemweya waMwari hakuna kwakambonzi hondo naMwari hatina hondo
hondo haipo currently. Namozo Prophet Micharoti muchazotitsanangura nyaya dzeGNU. Mungatitsanangurire here kuti panguva ino zvichasvika here panguva yakadaro kana kuti winning team ichangoramba iri winning team ne government yayo. Alright, the lead akachuzwa is the president only, but the government is not made up of the ruling part only. Even when some MPs, MDC are even independent, ne triple C, vese vanosangana imomo, yonzi the government. Then my ministers don't also choose by the president, depending on what your loyalty munoirana say. So ipapo nokwati kundopa tuda kuchitaura kuti ndopa tuda government of national unity, not kuma MPs. Kuma MPs akatovoterwa chiro CC kana ZANU. Your ticket is there, but pane vachazochuzwa by the president. Ivavo ndo vatiri kuti izvi ndo zvatakagara pasi with God recently. This week, that was on Monday. Monday morning, tichitanga week. Prophet akapinda into the heavenly courts tikataura naMwari. Mwari akati alright, my elections aitika, I have chosen this man kuti according nebasa we do not have any problem with the vision 2030 then zvachidaro kanzi this is the advice of God to Zimbabwe, but munhu achuzwa ane right yekuchuza munhu waanoda. Zvakafanira ukapiwa mota nekambani, it's up to you kuti uda kudrive wakapfeka t-shirt red, kambani aizokuti drive uri pa 20 kana pa 30, it's up to you, zvimwe unozozvionera. It's not up to the president, but this is the advice from heaven. Pakanzi munofanirwa kutora Chamisa, kanzi ngapinde futi papa. Mwari havasi kumbomurasa, vanotomudawo Chamisa, munhu wava. Mwari vakati even Chamisa wacho ari kudiwa mugovernment, ndikanonzi kana minister of chiyo kana chimwe chipostiwa, pari kunzi choose the best munyika. Sezvakatarisa minister of information kwakanzi sai Prophet Madungwe, ndo vakanzi vaite minister of information and chichi zvemaspiritual izvozvo zvakanzi ipaiva Madungwe. Ndo munhu akanzi naMwari ndo ari kudiwa kuti ndiite the minister of spiritual, the minister of religious. Saka tinono vandangotaura kuti Chamisa naMadungwe vakanzi vaiseiwo imomo. Prophet mukunjere mufano toiswa mu government. Ndifanire minister of spiritual religious. Ndo zvikuda mari. Ndikamira mini macheche zvese tozari pane inonzi pastors for Eden, but what the ministry ndo zvakataura Mwari, but it's up to them, because Mwari kana vataura because Mwari vanoda the best. Toda kuti because Mwari vanoda kuti pachitorwa the best Zimbabweans vanofoma because even mukatarisa kuAmerica zvinoitika izvo. Munanga notora munhu ari ku Democrats omisoka ndo zviri kudiwa naMwari. Saka even Chamisa ari kunzi futi ngauye apinde mugovernment imomo. Toroka kusara tichinetsana one part one state towirirana neZimbabwe, because mwe charamba chinetsana takadyiwa mwe ndikarigiwa hatina kwatinoenda because tinoramba tisina peace. Even mvura gore nomukaita zvokutamba iri kuna kusandonai mukaramba muchida kunetsana nezvinhu zvisina basa. Mese hamukwanisi kuenda panzvimbo 1 zvakafanana nemukadzi unokwanisa kuita 1 murume. Zazomizona wangu akuita paside because ari kuda kuita vakawanda. Hakuna maleaders anofaita to David even achuza akamira angaripo kuti afi. Tese hatikwanisi kuita maleaders. Saka umwe nomwe ngaende panzvimbo yake. Saka Chamisa ari kudiwa futi mugovernment naMwari. Prophet Madungwe futi vari kudiwa zvakare. Saka munhu wese ari kudiwa. Munhu wese ari kudiwa imomo. Saka ndo zvakazotaurwa naMwari kuti government of national unity iri kudiwa currently, especially panguva yatiri. Things is not okay for Zimbabwe. Iri kuda the best men. Makuda zvereligious, makuda the Velami commander. Zvine zvazvinobatsira kuti mapinza the Velami sezvavakaita last time pagovernment of yavakaita vakatotora like the likes of Mr. Mtulingwe vakanzi finance minister munhu akadzidza but vanga vasina constitution yavakavhoterwa. Then vakatora like vana Cast Conventry ndo zviri kungotaurwa the same. Cast Conventry anga ari munhu webhora wezvekuswima zvesport ndobva angonotorwa mbanzi chiita zvesport. Ndo zviri kutaurwa kuti zvazvemweya zvakudiwa Madungwe. Chamisa ane paanogona ipapo ezeloyers momutsvakira momufitira tine vamwe vatisingatoziva naveZimbabwe vane zvipo vape mungu kwanisa toda kuti state yedu isimba. Zimbabwe inovakwa nevene vayo, which is very true. Hapana muAmerican achazovaka. muAmerican akaye muno ane mapersonal interest ake business rake ane profits oisa kumba kwake. Saka maZimbabweans tikuti it's time to be united. Yese zvinorwadza chero neno zvinotondirwadza kuti handistori president. Ndoona ngane chido kutopinda kuti harumende munoza zvinonaka kuti ndione the highest court kuti ndio kutonga nyika isiti iri mumaoko mako. Zvinonakidza izvo chero nekona kuda kuti president, but anda kuchuzwa. Atombovina yajoina politics kana kuti Mwari ite kuti ndiye president wenyika. Handina kuchuzwa komanda zvese zvangu. Saka tikuti takutaura tipapapa ava ndo vatenderwa inguva yavo. Kana Mwari vazotaura kuti chipindewo Chamisa naMadungwe kuzano futi ndichakuudzai kumberi, but for the meantime for these 5 years Mwari havana dambudziko nazvo.
ngavakontinue vachiendesa the government of national unity yatikureva handitika tiri tichitorema the best talents regardless of your party handitika regardless ekuti Prophet Madungwe havana munhu akavaisira x Prophet Madungwe Beverland Koma but vari kutodiwa mugovernment pane weight yatinoita handitika sezvakaita ona case convent rokona torit rega titore munhu uyu anoita zvesport handitika vavamisa upasport handitika toda kutoshandira nyika yedu tese varume handitika hatina kurova yedu hondo but totoda kutoshandira nyika semayouth kana ndiso minister of youth handitika ndiri muyouth woka handitika kana undita coordinator wemayouth handitika totozvidawo izvozvo totomumhanya tiri ticoordinator mayouth tichidii kwete kuti tiri mutiketi rezanu but tiri mutiketi regovernment because government inongopinda munhu wese aizvinei nezvekuti but pane vanenge vari in charge handitika zvakafanira family baba ndo vari in charge but pane mukadzi pane mwana umwe Mwari to zvari kuita handika saka government of national unity iri kudiwa saka ngatirege kusora spread information asiwo tichidi hakuna zvakadaro hondo hakuna vafundisi kana maguta nepolitiki dzekumba kwenyu zivai zvokutaura kuti hondo kana musina chekudya tiudze tikupei handitika tinotsvaka vanhu muZimbabwe muna mushaki chikafu tikupei handitika kwete zvokuti munongouya muchingorotomuka hondo yekudii munoiziva here hondo imi zvinhu zvoda mafollowers atidi vanhu vane unhu hwakadaro Mwari havasi kuzvida hakuna hondo iriko government of national unity ndoiri kurudzirwa panguva ino Prophet tanzwa muchitauremu kuti government of unity ndoiri kudiwa GNU iyi matauremu kuti vachamisa Mwari Vati havana dambudziko navo kuti vajoini tiri kuziva kuti pamapresidential candidate vakanga vari 11 ko vamwe ava vari kubvumirwa here kuti vapindewo paGNU kana kuti vachamisa cheteko zvino ndo vakasarudzwa naMwari alright main figures akanyanya kutaurwa pagovernment iri kudiwa ndiProphet Madungwe naChamisa odhaba ikuti kuti vanhu ava ndachivada kuti vapinda nditika Prophet Madungwe ndikuvada Beverland Koma mugovernment vapinda nditika navachamisa but government isinotaura kuti it's up to the government vanobvumidza kutora chiro munhu wavada hazvina Mwari havana dambudziko nazvo handitika it's up to you handitika zvofana kutiwo ukapiwa land kunzi yava stand yako unovaka ukatoda vaka 2 rooms ndiwo ukatoda vaka 14 rooms ipapo ndiwe handitika saka hapana even ima 11 parties ngavavatore futi vapinze mugovernment handitika hakuna kunzi vava izana handitika hakuna kunzi ndikapinda mugovernment ndawezana handitika government haisi yezana handitika government that's why government of Zimbabwe handitika but inotorwa vanhu vanobva mainly to the ruling party vacho vakawina handitika but toda kuti tisangane national sezvakangoita mugovernment yekuti even kuita sama-MP antovhota nemasenators vaiva handitika that's a government handitika ma-MPs yako vakatovhoterana vese kuti hazvisi kuita veopposition vakati hazviiti zvati kuti mutemo uyu hautopindi handitika ndo inonzi government handitika government haicomprise of one party hakuna zvinhu zvakada chiri kuUK chiri kuAmerica handitika inocomprise even nesuwo ma-individuals tisina kutombovhoterwa ma-X that's why muchina president vane vanhu vanochoose about 10 here to 11 handitika ndifunga vanhu vandamutaura minister of finance Mr. Mtuli naCast Convent havanambovhoterwa pamaballot box handitika kune ma-previous elections akaitika 2018 avana but vanhu vakangoiswawo handitika because saka even isu hatina kuisirwa ma-X ende namufuma ndowanda pa-X nchinzi Prophet Madungwe is MP kana but still ndofa kudeservawo kupinda mugovernment toda ma-talents ese saka anyone can be hatina kana dambudziko nazvo zvokuti chero wamaisa chirame kuslide itoto slide chaona wane munhu achaitawo MP kana kansela kana imimi kana ndatombirwa utungamirwa nemi kakuti tizo tingangokwira here ongoiri kana tapa ballot paper munopinda-pindawo munogona ziva minister of journalism variko ka already madam Mutsvangu vanenge vachitimiririra ka zvino tikazongosvika toti taakukubvisai munoitawo deputy deputy kavo handindime information vacho timbo but we respect varipo but we don't know kuti the government ichachoose say weare waiting for the ndozvo zvandakamira as the Beverland Koma ndodaona the government inochooswa say but we want the best of Zimbabwe ndozvatiringotaura for the lead akachooswa nditika kuti we want kuti patorwe Krimora handitika sezvoitwa mawarriors handitika inongonzi Zimbabwe national team potorwa Krimora handitika vari kugona zvokuti uyu ndo FC Platinum ndo weCapes hazvina basa vanongotsvaka the best havangoti varume takunotora dhimba ringa inomirira nyika vanotora kuCapes tora kupikisana zvatotaura kuti varume katoda izvozvo handitika torai kudhimbare torai kumachechi torai kumaopposition torai kupi muwane the best team handitika makadaro nyika ino izvozvo God shall bless you ndozvo because
mukatora mabhuza mukati mabhuza nganotamba nemaori hapana zvinobuda mabhuza nditi mukaseta timu isina kusimba hapana maresults anobuda zvakanaka nditi toda vision 2030 kuda because Zimbabwe wanted to be the best nation so far. That's why mtona heavy line commander vari kuzama nepavanozigona kubvunza Mwari kuti sei Mwari vachipindura nditi we wanted the best country tidarika vana South Africa nditi so working together. Yes, nema differences edu nditi but let us put aside all our differences tite work together nditi regardless of your party munhu wese right kuti ndoda kuita party yangu but tachidai nawo zvapera zvima elections zvapfuura zvichireka kurwadziwa nditi kana zvakurwadza bvisa moyo wacho rasire musimu zvinotinetsa because the Bible says kana waona chinokutadzisa kunamata bvisa kana waona kuti hati yako iri kuda kuva nezvepolitics bvisa usare usina kana wafa futa zvina basa bhoza usowatanga kufa mana David the friend of God vakafa nditi because hati zvanhu vanotinetsa isusu shuwa ungapinda nebhutsu mupolitics hakuna hazvitodiwi zvekupinda nebhutsu mupolitics pinda negumbo 1 sezvika kunetsa mungwana unobuda urarama nditika ine zvako zvokupinda nebhutsu dzetsa unoenda nerwiza nditika politics anditika iri right it begins in heaven anditika ende inotokontrola vanhu vari spiritual but isusu hatimboinya kuimhanyirira stereka yawo tinoteerera kuti Mwari vari kudeta kutoenda kusaiti kwacho kunyaya dzesarudzo idzi profeti mubhaibheri chaimo mungatitsanangurira here kana mavhesi maviri mashoma ekuti kwakamboita sarudzo dzakadai zvikazopera zvadai alright mubhaibheri hatina ma-elections akamboitwa anditika Old Testament hatina a prophet ndiye aiuya oti God has chosen you to be the leader. Not the proper way chai. So ndambotaura kumashure chaura this interview nditika that's the proper way. Then ku New Testament tinepe kuti vanhu vaiti kana pasina muprofita sana Peter vanochuza munhu akareplace Judas Iscariot nditika vaikanda enzi kana yakaita pana John kuti like sort of like njuga ndo kwadzakabviswa nditika yokuti vaikasta the lots nditika kana zvezviri 10 zvikati kwakati kunzi zvaitovabatsira nditika so vaikasta the lost nditika voona kuti munhu uyu achuzwe here naMwari. The cast the loads yaizonotira nditika that was another way yekuchuza saka nyika yakazonotora that system yaitwa kana pasina muprofita vanhu vasina kuti alright tonzwa sei voice raMwari nditika but isusu vaprofita tiripo so there is no need yekuita ma-elections chingobvunza muprofita vana kuti 2028 takunosvika ndokuudzai kuti alright toita sei zvatopera anditika but havadi izvo zvoda zvokukasta lost because muri kutora system ndeyenyika kuti pashaike mweya waMwari ndipo paizokastwa malots anditika kunzi Judas akureplace vana Matthias anditika akureplace Judas anditika saka ndo zviri kuita because pari kushaika muprofita but tiripo but vanhu hamusi kuti trust vaprofita vacho kuti tiite basa anditika motipa mari dzese dzamaiva pano vanhu vezeke mopa profeti Madungwe vakati mutungamirira ari kuno ndobva wina muriona you wasted the money makandipa saka ndopa vari kuzvitorera saka hazvitorimo muBible anditika even if customer lost that was the human being man-made human being effort andike kuti vari kutry but Mwari vaizongobatsirawo zvaitoshanda ku-Old Testament even mukaita ma-elections arimona kuti vaiti vakakanda ma-lost anditika munhu ari kudiwa ndiko aikuzongonobudira saka even mukaita ma-elections zvinongonobudira pane ari kudiwa futi saka haisiyo yainzira yaMwari but still zvinongonobudira pazviri kuda sa John akambotisa akadai nemuhove but akazongonosvika chete zvinodiwa naMwari zvinozongoitika whether military coup rigging whether ma-elections akwatira zvinabasa zvakafanana rigging military coup because all things good and bad work together for God anditika Mwari sometimes havatauri but the situation they speak for themselves anditika munhu akaita rigging akabvumidzwa naMwari kuti apinde atochuzwa naMwari because kana Mwari vasingada anenge afa kudhara asati atombopinda murigging make kana even ma-elections yakana Mwari kuri kuti havasi kutomboda nezvake hamusviki kuma-elections achiri mupenyu anenge afa kudhara nditika but kana maona atobvumidzwa kuti ari kudiwa naMwari saka there is no need yekusora muchizvinetsa muchidiya nditika garai nevana venyu muchengete vana venyu kudzimba kwamwe hatorina kana mafizi pane kusora mhaidzana nepolitics hauidzii politics anditi chengeta vana kuite zvauda kuti azvikupera uchita zvisina basa rese anditi Prophet ndimega mune message yabva kudenga ende ndimega munoona Mwari face to face muchitaurirana maissues akadai mataure imi mukati parufana ufomwa GNU muchaenda here nemessage the ruling party kuti kwakanzi Prophet Madungwe ndivo vari kufanira kunge vachipinda kuti mubatane muite government of unity muchazvisvitsa here nekuti ndimega muziya message ndi muchasvika muchazvifambisa sei? Alright, a prophet and the way anoperate achiita Old Testament pane yainzi the courtyard profita ndo paingosvika ipapo paibvumidzo otaura nditika so a prophet kana message yese pamenda totaura
inosvika kwese izvozvo message yandatotaura yanditika ndobasa rangu ndatoya pakoti kunew testament zvinhu zvinoita zvichichinja handiti hatichandi pacourtyard handiti pacourtyard it was like paipfuura munhu wese kuti message inospreada fast handiti osvika jeremiah kuti that says the Lord Mwari kuti zvakati handiti mambo vondotonoudzwa handiti saka indo zvandoita hapana pandichaapproacha the government atotaura so handiti yakutonofamba ndozati vanhu vachaitora vamwe vachiheka vamwe vachidiwa vamwe vachidiya handiti tatopedza the message yatosvika muprofita atosvitsa message yake handiti but kana ndadawo zvangu ndinobvumidzwa futi kuva-approach kana ndaita futi even the opportunities either I approach them kana ndaita opportunity but hapana panotaura Prophet Madungwe zvikasazikamwa kugovernment bhotsero ndikataura nhasi zvikazikamwa naMP of Cholocho handitika MP wekucholocho obviously zvatozikamwa mugovernment zvatovamo zvakutosvika nditika but hapana panotaura Evelami commander government ikasaziva I know Evelami commander utaura itika kutaura zvatozara zuva nditika saka kungotaura kwandatoita so even ipo panongoti ndagara pasi ndabuditsa interview ndatoenda pacourtyard zvatopera yatosvika message asi kanjizodawo zvangu kuita follow up futi hapana chakaipa ndokunaita follow up ndogara nawo pasi but ini ndinotanga ndaita authorization by God kuti can I go, can I do this anditika message ikauya ndinoirelease ndatopedza kana ndatorelease pangu ndapedza muprofita akodza message naMwari akasataura imhosva so ndikasataura izvozvi ndatopedza nditika but kana ndataura so it's up to me kuti ndiri kudaireta follow up kana ndichida ndikona unoapproach then I speak to them kana kuti God will make a way then ndopiwa inonzi authorization we meet kana ndapiwa authorization I will follow up with them ndinonoka kupresidential office not I want to see the president totaura zvandiri kutaura nditika zvakutopera sekuona kweine mamiriro aita nyika nenyaya dzikunetsa idzi maelections aya since tabva kupiwa maresults mazuva mashoma apfuura vachamisa vanobvuma here kuti pave negovernment yamuri kutaura GNU warati munhu wese ane the right to choose God does not force anyone Jesu pakayacha hana munhu akati he was God on earth hanamboti ndinamati aingoti ndauya nevhangeri vane nzaro yevane vakaremerwa kwandiri chichini mwane upenyu nditika it was up to them waroda kusarudza hana munhu akambomanikidza so zvinhu hazvimanikidzwa we're not forcing even the triple C leader kuti pinda mugovernment tiri kutora zviri kudiwa naMwari handitika we're not even forcing the government kutora Prophet Madungwe kana vasingadi vanongosiya because even tikadzokera kuna Genesis toona kuti Mwari vanoti Adam usadya muchero pakati free will of choice ndoya moti democracy handitika chuza zvauri kuda Adam akachuza kuti let me eat the tree of life handitika ndobva ashama handitika but judgment ndio inouya vakasachuza the best my results edu will be poor handitika government ida aizoperform zviri right chet saka it's their choice atimanikidze munhu handitika zvane mukomana anosvika kuti sis I love you makarorera tamuni alright ndikaendipfuura sendabvunza izvozvo mukomana akasvika pamuri makati ndokudai handiti ndimunozoti alright yes ndinondakuda handiti hapana even munhu wese wamunona ari mudzimbombe hauna munhu akarepiwa akangonzi taugara tesa handitika wakatoti oh yes Prophet munoziva sei vamwe vacho vakatoita zvokurepa onzi vapedzere vari mudzimbombe chero karepiwa munozati sometimes pakurepa napaipeka mune mitowirirana plus mazati vanhu vanongobvunza kuti vakadzi ndovanorepiwa chete varume vanorepiwa mudzimba zvokuti nounzwa zvavakadzi vachifainaka varume vanza nekurepiwa bhozi hauraitiga tichisiya nditika saka mukomana akasvika pamusikana handiti anoti I love you it's your choice to handitika ndionozosazva kuti baba ndakudai handitika munhu wese ane munhu akatozopindura kuti alright ndakudawo handitika mukomana angoti akati ndakudai yatova relationship how can the two walk unless they agree handitika kureva kuti Chamisa wacho nethe government handitika the president varipo handitika they must agree how can the two walk unless they agree handitika mufa kuagree pane zvimwe zvandinozoda kuti alright toshandidzana sei handitika so it's now agree handitika saka kana usingadi futi kuagree zvavanoti ukapinda maokay ukanzi chinhu chiri kuita $50 handitika you have to agree to the price woburitsewo mari yako ukasaagreeya hakwasi kuchitenga bhozi uri kuti aiwa chiri kudhura chinhu chinofanira $20 okay nokuzati enda handitika ende haimbokumanikidzi kuti chitotenga bhozi wapinda muda wachibvunza handitika saka ndo zvakafanira ipapa munhu wese ane free of choice but ukachuzawo wrong decision zvavanoti ukachuza munhu pakauya no2 wochuza munhu ane AIDS wochuza nemunhu asina AIDS unongoti AIDS kabhozi ichoice yako vanhu vese vari mudzimba musanetsa kuti varume imbwa hakuna varume imbwa ichoice yako ndo wakachuza pakauya wakachuza ukanatso kuti zviri right wakareka kuona here kuti hazviri right saka ichoice yako machoices saka machoices ndo anotikuvadza muupenyu our choices God is not responsible for zviri kuitika iko zvino even nezvese our choices vane papa government choice yawe kuti vachada kuti wochuza segovernment ndoinova pamaresults handitika even iwo pakauya vakomana
munhu wese ane right to choose. Pane vakomana 4-5 vanoona ngotsva chimukomana chiri kungoblinga mangwana chimukomana chiya chisina mari handitika wakasiya asina mari. Saka machoices and posine zvatikutarisa outside appearance handitika God does not like the outside appearance. Saka machoices dzoti chiita the site akauya tataura message because vari pakuzochuzwa kwegovernment vogona kuzoti tuma eras twenyu hamuzoziti Prophet Madungwe isimbi yebasa mubva mavasiya because michitero vanhu vanoti Madungwe anopenga hatipengi ndingapenga munhu akaita sei ticheko munhu anoti Madungwe anopenga ndiye anopenga chii chinonzi muroi. Munhu wese asingateereri kuna Prophet Madungwe nekusatenda Prophet Madungwe ndiye muroi handitika ndiye muroi chaiye because kuroya hazviri kuti kukana munhu akushandiswa naMwari achinda kudenga achona Mwari direct utadza kumusapota munhu iye muroi wekupedzisira afanira kupiwa kana birthday chaiko renyika yeZimbabwe. Munhu wese asingatendi kuna Prophet Madungwe ngavavatore kana birthday chairo hadeserve kuholda kana birthday kana license renyika yeZimbabwe because is useless munhu akadaro. Kuverenga inonzi chimpeva nemiswe cheko munhu anguvereka mpeva nemiswe nzomuna chiti Prophet Madungwe anopenga muswe asi munhu iye handiti let the dead bury the dead. Munhu asingatendi kuna Prophet Madungwe is dead akafa kudhara is movie. Ndakambobudisa message ndikati Zimbabwe tine 1 million people hatina vanhu vese muri kuti vanhu vese paronzi pakavhota vamwe vakafa kudhara vanhu vakatovhota because kana usina Mwari wakafa kudhara uverengi ya moving grave. Saka even ukaona vanhu vese anoti Prophet Madungwe anopenga akafa kudhara ighost zvarapa asi munhu iye musatomuteerera chidhanana chikatova nani pane munhu iyeye because chidhanana chotomurowera musoro pasi kuti ndiri pano chotomboratidza usaire kwete munhu akadaro kuti anoti Prophet Madungwe anopenga ari kumba kwake. Vamwe vacho nevanorohwa nevakadzi anopedzera chuku Madungwe kuti Madungwe aiwa rohwa nemukadzi wako akanyarara kumba kuti zvoda kuti Madungwe anopenga Madungwe azivi zvanoita ada munhu anotestwa inini kutestwa manje niche ndindirovatesta ndikatestwa nadoctor wapanyika greater than the doctors is here vanhu vadiki madoctors kwandiri munhu anoona Mwari vareta ndeitione futi dzimwe nyaya. Prophet ndazimende muchiki utonzwa kuti hanzi munhu asingateerere Prophet ameno imi muri kumaterezi inini zvangu ndina Prophet vacho handambobvira ndati Prophet vanopenga saka I'm still alive. Prophet pamakaenda kudenga apa tinozoti munotera nyaya dzemaelections chete iko zvino mota dzichiri kuhere makambotaura mukati tane masuper tane ma-automatic heavenly end ma-automatic hell end iko zvino mota nedzimba vanhu vari kuunzaira vari kuteerera ndiwo mambotaura va kuti vakafa kudhara vanhu vesa. Unonzwa munhu achita Madungwe anoda mota dzavanhu Madungwe anoda kubira vanhu munhu iye igoritoto chidhanana akatofa kudhara nditika kudenga haasi kutombozikanwa kuti achiri panyika anaitonzi amen kuti ari kutonzi akafa kudhara nditika mota dzichiri kuuya automatic heavenly entry guaranteed ichiripo nditika mota yako stand yako imba yako wopiwa automatic heavenly entry but ichiri kushanda as long ndichirarama but chava new one now the latest nditika inonzi spiritual triumphal card nditika spiritual triumphal card kana kuti Trump card in short nditika Trump not Trump wenyu wa ndanda kutobvunza kuti Trump card kwete Trump is just andimona kuti Trump yairidzo nditika ende victory that's why kanzi Trump card is a short nditika ndopakabva weti kuti triumphal nditika Trump yairidzo yako just the Trump ridzai Trump yenyu nditika not Trump vakatotiro starira nditika so the spiritual Trump card triumphal card or Trump card nditika iri kushanda yakadai intangira pa 300 ine maclasses 5 pane 300 pane $500 pane $700 pane 1000 then kozoita ye 5000 the special one nditika zvainenge ichishanda yakaita nezvokuti Moses pa Red Sea anoti I decree vaIjipita muri kuona muchazoona zvakare. So Moses was registered in heaven nditika zvekuti aita akati vapei mvura opiwa nditika inini I am registered nditika ndikangoti Mwari porese munhu akutopropose I am registered saka tikukupai that card nditika it's a spiritual card wouya tori activate upi pazvinooma pepelese uri paaccident moto yedambuka mabrakes unobva kuti I activate I decree I will not die ndopara kushanda nditika saka it's like uri kuregister nemari iyoya nditika unongoita ka 1 300 yako kwa spiritual Trump card inokwanisa kukava nefamily yako nditika then saka kuregister mari yo haisi yangu inoenda kubasa raMwari nditika yoenda kubasa raMwari as a thanksgiving nditika saka dzase pane ma prizes 300 kana uchida kubhadhara $20 kusvika yakwana wazopedza tozo kuactivatera nditika kusvika pa 300 kana uchida ngoti 300 ka 1 bar kana uchida zvine ma classes nditika zvakafanana kuti airtime yakafanana nditika but zvese zvimapepa $5 ne$10 zvese zvakangoenzana nditika but the figure ndinokupa kuti inofona kusvika pakati inosakati saka ye 5000
iri more powerful ne 1000 handitika zvichitawo zvichidzika handitika saka ndo mushandiro wainoita the spiritual trump card but haina kureplace automatic ndeye qualify kudenga handitika lese udaenda kudenga handitika wopa mhuri yako inopinda paautomatic level entry iwe nemhuri yako zvese wopinda even nemasmall house vana vako as long as chingonzi iblood rako mwana wako nemasmall house ako anopinda futi muautomatic because vese kuna Mwari hakuna chinonzi legitimate handitika mwana wako children are equal handitika zvekuti ndo illegitimate even court inozvita wakafanana even kuna Mwari vese wakafanana vana handitika hapana nonzi illegitimate mwana wemusango hakuna mwana wemusango munhu wese ndiwe musango handitika akakudza kuti akazvarwa mumba yemusango ndiani vese zvikada mumwe akatizvarwa motewa unoti wemusango saka muri kuona confusion ine vanhu handitika saka try for card uyai itakuti activate inoshanda zvekuti panyika nditika lese uri musikana marriage yanetsa nditika mukomana wari kutiza une activator Mwari anobva watounza automatic nditika mukomana wako saka transfer card yapo inotangira pa 300 500 700 1000 poita 5000 nditika une mari yacho pa kuna Prophet Madungwe even kana iri mota unewo ndipe automatic heavily entry aiwa hatisukumira nditika tiri kuendesa vanhu kudenga ndinoendesa vanhu kudenga ndakati panguva yangu handikakuti na Prophet Daniel for Old Testament nana Joseph vaendesa vanhu kudenga vangu voita more pa judgment day nditika saka that's introduce this scheme then zvimwe zvidhanana ndozvakuti Madungwe anopenga akuda mota dzedu ndosaka Mwari the Bible says test me kana muchiona kuti matsu ekudenga handimazaro ndipei 10% andika so Mwari vari kukutestai kuti ndipei mota dzenyu dziti enda hadzisi dzenyu mota mozati vanhu makapusa earth and heaven belongs to God silver and gold zvese zviri panyika ndezvaMwari muri kunyima Mwari muridzi wazvo handitika even une wani kuri kunzi kunza kuno mota yacho handitika pozi vanhu muri kuti wacho akati wacho makumunyima amuna chamunacho mota dzamuridzi ndipe hadzisi dzenyu ndedzaMwari nyika neuzara ndezvaMwari zvese handitika aiwa indafarira iye kunzi iyoyi Trump card aiwa kutizwa nevarume kutizwa nevakomana amount ndo 5000 here kana kuti ndo yakachipa yacho because asusu prophet ka mungoza generation yatiri kuti zvima 5000 atizosvikwanise saka tiri kuti dai mati chipisei ye 300 iripo ndo yekutizwa iyi yemamarriage ari broken yes zvainoita Trump card inoshanda zvese handitika but ndiri kuti zvakafanira kuti Honda Fit neLand Cruiser handitika mese imota yakagadzirwa neToyota handitika lese Ranex neLand Cruiser handitika dzese they Toyota they are the best handitika but Land Cruiser 4-wheel drive ukasvika pamakata handitika inodhonza kudarika Ranex handitika but dzese dziri powered by Toyota even nemainjini yacho inenge D4D kana kuti VVTi kana iri papetrol handitika then mazona vakuisa GD6 handitika Fortune inenge neGD6 Land Cruiser inenge ne GD6 handitika zvakangofanana kumadiesel handitika but Land Cruiser zi 4-wheel drive rikazosvika pamakata inorova Fortune handitika so that is the difference kuti ane 5000 are a little bit advantageous handitika are more powerful than ane aisa 300 but yes aiwa Trump card rinoshanda indora ndotoshandisa kana zvarema chaiko Trump card ndokashandiswa naMoses paye saka unongoya woregister handitika then kana waregister Mwari wakuziva the voice tobva takuregister iwewe kuti unonzi ana ameno ana chimtototo amene kana kwaura handitika waregister kuti pazvinorema Mwari anoziva the voice because panodiwa the voice woregister saka that is the registration fee yekuti upinde muTrump card handitika because Moses ane zvakatoita kuti atopinde haungopindi mahara handitika for God so love the world saka ndo zvinoitika then ndikatibate nyaya dzemafake accounts vanhu havazivi maaccounts angu handitika kana une mota yako unouya pachurch line yedu ndoyandiwanza kushandisa iyo handitika wopa Prophet Madungwe ipapa handitika even zvaunoona zvitendera pasocial media zvana Mwari vari kurwara zvese hazvisi zvedu zvezve unouya paipapo pachurch line yedu inonzi 0776231156 rikaindidzikuru uye nemota yako ipapo pa0776231156 handitika kana uchidawo mapreachings tinorova mapreachings mazuva ano edu handitika unouya paMadungwe TV ndo yatoshandisa zvavana kuti Twitter inowanza kundi yakanzi Prophet Madungwe haisi yangu please indoshandisa yakanzi Madungwe TV pa Twitter ndaimboshandisa kuti Madungwe riri ndakaisiya ndakushandisa Madungwe TV pa Twitter handitika then pa Instagram futi ndi Madungwe TV handitika then pa TikTok ndi Madungwe TV futi then pa YouTube ndi Madungwe TV zvese zvangoshandisa Madungwe TV page ndori kushandisa Prophet Madungwe church page ne Madungwe TV ne username tell Madungwe ndoma zvinhu zvangu ukaona isiri ipapo
please aisi yangu bozi vanhu varida kuti automatic isaparidzwa vanhu havasi kudaniswa kudenga naSatani saka vanhu vari kunditanicha vanhu varida kunditi ndinopenga so that musanditenda nditi macheso akaimba kati vamwe vakaudzwa vaichiya mheno nemhuroro yepfungwa vakamushora vamwe vakati anorwara anodiya nditi kwanzi vamwe vakabika mazai chemberi kwachivira mheno ikadika zodya moto zvikazodiya nditi wacho wamunoti haasi anoenda kuna Mwari ndiani connection kwete zvafundisi zvino namusora muchimhanyidza nazvo pasi pemuti zvekuti aiwa uye nanoona Mwari cheche Mwari vachiita zvakanaka. Mashoko enyekupedzisira prophet tikuona kuti chinga zuva chedu chabva chatsvuka. Mashoko enyekupedzisira kuma politician nguva ino yatiri yemvunga ndeyekuti kudi ma politician lead by example. Taurai nevanhu venyu vasaita violence tiva zvinhu zvakarongeka. Zvinorwadza kuluza but kana waluza ziva kuti nhasi ukatadza kubata hove mangwana zvaro kuti zvoramba zvakadaro. 2028 is coming anditi saka tungoti please be patient kana wakaluza nguva yako inokwana kana zvisiri zvako tsvaka zvimwe futa nditi saka tikuti peace toda urunyararo anotanga kuproclaima peace. That's the politician. Vafundisi toda futi peace musaita zvamuri kuita zvenyu zvakutaura zvisina order zvekuti ondo mwazoti zvakati social media iripo pakuti tivake nyika noti kuputsa nyika tichivhundutsirana bozi vanhu veZimbabwe vatorama vane finye kuti kuchauya hondo umwe anotodya mari papacho tovarima kuti hondo anditi kamusatengesa dzimba dzenyu hakuna hondo iri umwe anozotosiya ipapapa anditi saka ndo zvatikurudzirawo peace. And I support any party. I don't support a human being. I support akasika Mwari akasika zviri on earth zvari kuda zvoitika kana vanza vari kuwina ngavawina ndini. I cannot argue with my God ndinodzingwa basa ndonzi no longer the film command. I cannot cost my work. My God bless you all. Thank you prophet. Mazvinzwira muri yeZimbabwe tanga tinavo prophet Madungwe kune vachangoti joina vachitsanangura ivo kuti vakabva kudenga recently musi wemuvhuro vakapiwa yo message yekuti zvinhu zviri kunetsa panyaya dzema-elections musanyepere vanhu mapastors kunze uko muchiti kuchauya hondo hanzi Mwari vati hakuna hondo. Tichizosangana zvakare muzvirongwa zvinotevera. Zita ndiElizabeth Nyagyo. Rambai muchifollowa muchisubscribe muchiramba muinesu tisangane zvakare muzvirongwa zvinotevera.